Pane mukadzi ari pano anonzi Bridget ari kutsvagawo basa. Hanzi hi tight, ndiri kutsvagawo basa. I have a network engineering diploma from UZ. Ndakapedza 2019 and handina kumbobvira ndashanda. I'm in Cosmos City, Joburg. Ndiri kuda even to shadow munhu anoziva just for experience. Please, if you know someone ari mu-IT field who can help me, ndibatsireiwo. My number is 062 472 9387. Ndedze kuSouth Africa. Please, vanozivawo zvavataura pano, hanzi ndiri muCosmos City. Please, ari kuzivawo munhu ari mufield reIT. Please, mubatsireiwo panhamba dzatataura idzo kana kuti dziri pascreen so that vobatsirika. Please, vane zvese zvinoda kuzikanwa, vanoda kubatsirwa kutsvaga mabasa, vanoda kubatsirwa kutsvaga zvavakashaya, kutsvaga vanhu vakashaya, kutsvaga munhu akavabira, whatever, munokwanisa kutibata kuinbox kwedu kupeji redu rakanzi tight ZW so that ndokubatsirawo kuzivisa veruzhinji. Thank you.